masoja ndinoda kuti imimi masoja eZimbabwe kundisisire message masoja, makaramba kuhendira power kugovernment inogona kusumudza Zimbabwe, muchikipa power kugovernment inouraya imimi vacho vari muZANU-PF. Ndiani musoja unotaura kuti Mnangagwa ati president? Taura tinzwe, kana pane musoja anoti Mnangagwa is not the president of Zimbabwe, must come here by the platform and speak. Sangana kwetiri kuita panyaya version ndichikupai ma-updates enyaya dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. More than 2,800 schools have been built between 2020 and 2024, bringing the number of operational schools countrywide to nearly 12,000. Data from the Ministry of Primary and Secondary Education shows. Vakomana veZANU-PF panapa vari kutraya kutaura kuti kubva 2020 kusvika 2024 hurumende yava Mnangagwa yakavaka zvikoro zviri more than 2,800. Ende vari kutaura apo kuti zvikoro zvakatanga kuvakwa mulockdown, asi tikatarisa mubva mulockdown hamuna zvikoro zvakavakwa. Ende ivo nhamba yezvikoro zvavari kutaura kuti ndo zvakavakwa, tikatarisa nemadays atonga mutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa, ari kuratidza kuti ivo vaMnangagwa vatonga madays anosvika iwo 2,892 days, zvichireva kuti ivo kana vachiti vavaka zvikoro zviri more than 2,800 kureva kuti vaivaka chikoro chimwe chete pazuva. Ndo maths mutauriro wedziri kuita. Asi vanhu vakawanda vari kutaura kuti vakomana vane pressure because zvikoro zvakawanda munyika yeAfrica zvakupindwa mahara. Ende ukatarisa nyika dzemuAfrica vanhu vari kutonga vakawanda vacho vari kutonga vachifarirwa nevanhu nekuti vari kurerutsa mutemo. Saka hurumende yeZANU-PF yakutsvaga dzvene, yakutsvagawo vanhu vekunyepera kuti vanziwo vari kutonga zvakanaka kana kuti vanzi izvi vakagonawo panguva yavakatonga. Nekuti ukatarisa munhu akaita sava Mnangagwa kubva vachipinda pachigaro havana chavanoti ichi takaita chekuti vanhu vanofara. Vakatopinda nekutanga kutokwidza zvinhu, nekutanga kutoomesa mutemo. Ivo vakatopinda vakatotanga kupfumisa hama dzavo nezvigananda zvavo zviri kunetsa nguva yetiri inoi. Ende ukatoda kutarisa mutemo uri muZimbabwe uri kuomesera vashandi kusvika kuvashandirwi vacho, zvakukonzeresa kuti mabasa munyika yedu yeZimbabwe anetse. Ende ukatarisa kana vanhu vacho vanofanira kuuya kuzovhurawo mabhizinesi vakatoramba nekuti mapolicies ava Mnangagwa akaoma. Ende ukatarisa vanhu vacho vemuZimbabwe nyange vakabuda kunze kwenyika vakudzoka munyika yavo yeZimbabwe vanenge vakaisirwa mutemo wakaoma unovatsimbirira, zvakukonzeresa kuti vana veZimbabwe vangogara vari vanhu vanotuka hurumende yava Mnangagwa. Saka vaMnangagwa vakuita zvekuti vambotraya kunyepera vanhu, vambotraya kuti vanhu vambovateerera. Asi kana takazvitarisa tiri kutoona kuti aiwa ndo kunyepa kwacho kwatinogara tichitaura, nekuti ukatarisa mazuva avari kutaura kuti vakavaka chikoro ine nhamba yezvikoro zvacho zvavakavaka, wotarisa madays acho avatonga hazvisi kuenderana. Ndo zvinotongoratidza zvega kuti vaMnangagwa munhu asina zvido zvevanhu pamwoyo, ende vanotonga zvekunyepera vanhu kuti ivo vamboita zvavanenge vachida panguva yavanenge vachida. Ndo zviri kuitikawo munyika yedu yeZimbabwe. Asi mhuri yeZimbabwe vanhu vakawanda vakupa mhosva kumauto edu emuZimbabwe. Ndo vanhu vakupiwa mhosva vachinzi zvamakatiisira ndimi makatiisira vaMnangagwa tisina kuvavhotera, ende makangoita chinhu chenyu mukatishandisa tikauya mustriti
asi imi maiziva kuti mune munhu wenyu wemuri kuda kuisa, saka chimbotibvisiraiwo munhu wenyu wamakatiisira. Ndo dzimwe dzenyaya dziri kutenderera muzimbabwe. Ende ukatarisa munyika yedu yezimbabwe mune nyaya iri kutonetsawo yakazokonzeresa kuti vageza vazosiya vakati aiwa inini ZANU-PF handichada because muri kuita uori. Ende vana vezimbabwe, vana venyika vari kunhonga svosve nemukanwa, asi mari yenyika ichishandiswa nevanhu vanosvika 5, vanhu 5 chete ndo vari kushandisa mari inokwanisa kukondrola nyika yese yezimbabwe, inokwanisa kudyiwa nemwana wese wezimbabwe. Ndo zvakazokonzeresa pamuromo. Ende ukatarisa munyika yedu yezimbabwe, muhurumende yavaMnangagwa yacho hamutorina kugadzikana. Ndosaka vari kungogara vachingodzinga maminista basa, vachipinza vavo vavanoda, vanenge vachivafarira vari padhuze navo. Nekuti ukatongova munhu asiri kuwirirana nezviri kuitwa navaMnangagwa unotodzingwa zvisina chikonzero. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe.